Madzimai ibasa kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Muchirongwa chatinotarisa matambudziko ari kusanganikwa nawo nanamai vari kuchengeta vana vane hurema. Muchirongwa ichi tinopemberera zvakare ushingi hwanaamai ava, ugamba hwavainawo nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Nhasi uno pachirongwa tine mudzimai ane makore 30, Farirai Mukwidza, ane vana 3. Mwana wake wechipiri Shama ane 5 years ndiye ane hurema. Dambudziko riri pamwana vakariona achibva kusununguka here kana kuti vakazozviona vadzokera kumba nemwana atombokura? Ndakazoziva ane 6 months pandakasununguka handina kuudzwa, asi kuchema hake. Ndakazozviona ndega kuti mwana wangu izvi zvafana ngachigara, asi kugara kuchi. Ndopandakazondoona pakliniki vakati achagara 7, 8, 9 months haasi kugara. Ndopanda kudzokera naye pakati tione kadhi rake ndopavaona vakazoti endai naye kufizio. Ndopandakatanga ipapo ane 9 months. Vachikutaurira kuti endai naye kufizio, vaiti ifizio yei? Makatsanangurirwa here kuti kondisheni nemwana uyu ndeyakati? Havana kunditsanangurira ipapo. Ndakatozotsanangurirwa kuHarare Hospital kuti mwana ane inonzi cerebral palsy, ane epilepsy, ane musoro mudikani inonzi microcephaly. Ndopandakazotoziva ipapo. Maudzwa imimi kuti dambudziko remwana rakadai sei, makazvitora sei? Uye imimi paunoudzwa kuti mwana aita dambudziko rakati, vanokutsanangurira pamwe vakakutsanangurirai kuti zvakonzerwa nei? Vakatsanangurira kuti chii chakaita kuti mwana asvike pakudaro? Ndakatozoziva nekuda kwemaworkshop ataizoita, asi ipapo vanhu vaizonditsanangura kunyatsonzwisisa kuti chii. Asi nekuzongonzwa mwachitaura kuti mwana akanonga uchema anozodai. Asi zvakanditorera ngokuti ndigamuchiri. Takakuudzwa kuti mimi mwana wenyu ane dambudziko, makaita sei? Ndakachema. Ndakati almost 3 months zvakanonoka kugamuchirika, asi ndakazogamuchira nekuda kwekuti pandakazotwa nemwana muexercise kuHarare Hospital Tuesday neFriday ndisanganawo nevamwe ndaisangana navo. Ndakazongoti saka handisi ndega, vamwe variko vane vana kaita sei vakaitokuva. Ndokuzogamuchira kwandakaita, asi zvakanditorera saamai mwana wamabereka ndozvaari zvambokutorirai nguva. Ko baba nevamwe vehukama zvakagamuchirika sei? Baba vacho havana chavaitomboona, semunhu asingazoriwo pamba anongobuda mumakuseni dzakamanero, vanga vasingazvioni. Vakatozozviona bosi akazotanga kugara ne1 year 7 ndokuzotanga kugara kwakaita. Ndopakazozvinzwisisa kuti mwana uyu ane problem. Asina baba tiri right, asi pahama hapana support iri kubva kuhama, hapana. Mungatitsanangurire kuti Shama ari kurarama sei? Ndezvipi zvekuti munoti nemakore aana Shama, zvinhu zvekuti vamwe vana vanodai pamwe vakuzviitira vega, asi iye zvinezvi ndichiri kungozviitira mwana? Shama haana chaanoita, agoni kudya ega, haana chaanoziva kana kwamuti chakati mwanangu ndaitomboti ngomatoizi semwana kuti pamwe angaita shungudze kubatawo zvinhu, asi hapana, haana chaanotoziva. Kuisa chikafu pamberi pake taimbodaro, hapana, haatozivi kuti paisiwa chinhu pamberi pangu, saka hapana. Izvozvi akatokwanisa 5 years muna July. So next year afanira kuti ndo ECDB, but nestage yaari atiri kumashure, saka haatoenderana nevamwe vezera rake pazvese. Mataura nyaya yekuti kumaworkshop kwamunoenda munosangana nevamwe vanenge vachitaura zvakati, ndezvipi zvekuti munoti mimi kumaworkshop makunzwisisa zvinoita kana kuti dambudziko ramunosangana naro sanaamai vane vana vane urema? Patinosangana tinokurukura ndizvoitonzwisa kuti mwana wangu saka problem ndecerebral palsy yakonzerwa nei, unyaya kutaura nevamwe. Sepandakarwadziwa ndaifanoita operation pana Shama, ndatobhukwa kuti ndiendeswe kutheatre sanhasi manheru ma7 handina kuzotura kuti ndiendeswe kutheatre. Kusvika kutoedza kwakuzobvunza dokta ko handiendesweri kutheatre, ndanzwa nekurwadziwa, kodzi ndanda kutorwadziwa. Pandakaenda ndaisarwadziwa.
Dhokuta akati anesa chiro izvozvo hapo saka uchatosununguka normal. Ndakatovarambira ndikati kana normal ndinotya because kutanga ndiwe operation hanzi kana unosununguka normal haumbofi. Ndakazosununga mangwana acho kuma past 5 saka mwana ndasingachati munzi wekutamba anga atonoita kudhara. Saka vakasiya zvekuzoputsa shupa vega ndokuzorwadzawa kwandakaita stereki kuti asi akabvaita mwana vakaputsa shupa mwana achiri kure ndozvimwe zvakamuafecta futi nokuzorwadziwa anga adry. Ndopandakazosununga hangu normal but paakabuda hana kutombochema akatobuda aita grey hameno kala yacho anga asisina skin yemwana mucheche hana kuchema. Vanhu vatoti mwana ane kurovera kure kure vatatomutasa kuti ende anga asingatombotengi muupenyu. Ndopakabva vamurova hana kuchema ndobva vamutora vamuisa paoxygen ndofunga ndopakasitanga kuzotena kala ndobvaisa kumesani. Ndakatozomuona wakumesani ndakagara muhospital 3 days ndichingobvunza mwana wangu azochema here mwana wangu azochema here vachingoti hana kuchema. Saka shama akagara 3 days ari munesani ndichienda kunesani ndichinomuona ndichibvunza azochema here azochema here vaingoti handinombomuudza kuchema kwake. Ndakazobuda munesari after 3 days ndobva ndaenda kumba mamuri kulockdown handina kanditsanangurirawo kuti mwana zvakafamba sei. Handina kuti mwana anozononoka zvakati nezvakati havana kundudza. Ndakatozozvonawo ndegawo ndakumba kuti mwana wangu anoita nga asinganzwi chii chinobvenzeka because ine pandakatodzoka naye kuchipatara kwacho ndetoti ndakatomugeza semwana asina kuchema ndatomborowo mambama kuti aita sei acheme asi still akanonoka kuchema kwacho ende nanhasi haatogoni kunyatsochema. Munhu anongotiwo nguva diki kubva atongonyarara haachemi zvoenda kure. Mataura kuti anongochema saka kana achida chinhu unongonzwa nekuchema ikoko. Kana ane nzara kazhinji ndinongona ane kuchema kana pamwe audawo mvura ndini ndinotomufungira kuti izvo zvindampa chikafu makiseni nguva dzakati saka izvozvi zvigenimbomupa mvura kana izvozvi zvigenimbomupa mukaka wake kana kuti mvura futi ndindoda kutofungira bcause iye hakwanisi kutaura kuti mama ndaane nzara. Zvinhu zvake zvese ndezvekutomuitira. Imbutanye kuti kumupa mukaka wake. Matishama akatosvika 5 years. Sei achiri kunwa mukaka? Shama vana vedu vanoita malnutrition. Saka anga achinyanya kudzikira bhodhi yake because bhodhi yake nevana vezera rake hazvitoenderana. Ane kabhodhi kadiki atenge like mwana ane 2 years iye ane 5 years. Saka ndakazongonziwo mutsvagire mukaka. Asi mukaka ane mukaka wake wanofanira kunwa iwe vana vedu avo. Asi handikwanisi hangu kuutenga noti dhurei. Saka izvo ndikumbomupa lactogen asi ndikuona zvinenge zviri nani. Hausi fast pakuti apike hawo mukaka wacho bose hausiriwo chaiwo chaiwo. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Nekuda kwehurema huri pana Shama, ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo naamai vake? Matambudziko acho akati wandei. Pakugarisana kwatinenge takaita kune munhu asingakwanisi kugamuchira mwana. Pamwe panopa kuti ndichida kubuda kuti ndine mwana mudiki kuna Shama ndoda kusikewo ndoshayiwa kusira mwana but unongori munhu akagarisana nevamwe. Saka pekugarawo pakasununguka nemwana panenge pakanaka kuti hauiti stress yekuti mwana wangu ndozodii. Vazhinji havadi kuti ndisire mwana wangu kuti anototya kutotsana naye ko ndakazomudonhedza ko ndakamudai ofuti zvinhu zvinotorwadza. Shama nekudzikira weight kwakaita ane malnutrition anoda mukaka wanoda pane unonzi replace kana pit sure nowakanzi insure. Mukaka unoti dhurei handikwanisi kuutenga ndisikandati ari kutombonwa umwe usiri iwowo kuti handisi kukwanisa kuutenga mukaka wacho. Anoda magaba 2 or 3 pamwedzi ofuchine chido mari yerenti. Baba vacho vanoita basa remaoko saka mari yacho kuti ikwane zvese handidinye paikwani. Shama anopfeka madiapers mucheche wanopfeka futo madiapers anenge ave vanhu vaviri saka kuti ndimakwanise
handikwanise. Saka pamwe pacho ndepekuti unombotorawo chawaunochita kaita chidhende unombotenge ndimbomupfekedza ndichitirawo mudiki kuti avanota sei kupfekawo. Saka ipapo panonditiremerei ipapo. Anoshama ane epilepsy, ane nomwa sodium valproate necarbamazepine nefenobamidine. Imari yese inenge ichidiwa kuti ndimutengere mushonga. Anoti mushonga wake nemukaka. Chikafu chake chinoda blend, chinoda kublendwa. Haadye chikafu chinodya nevana. Iye anoda mahewu, mayogati, poriji rezviyo nezvimwewo zvikafu zvinovaka muviri semukaka iwowo, kutoti atopika anotoda mukaka. Seipapa bhodhi yake anyanya kudzisikira zvisingaite zvekuti asitomboitawo pakuti eji yake hazvienderani neyekuti haakwanisa kuwana mukaka iwowo. Isidai wakwanisa kuwana mukaka akadya shoma chikafu chaadya ichocho akazowana mukaka zvinenge zviri nani. Nzvimbo yamunogara inoyi mataura neyekuti mimi kana musina madhaipasi mimi makumupfekedza chamamupfekedza, mvura yakamira sei nzvimbo yamunogara? Kunonetsa mvura ende mvura yacho ndeyekuti tinototenga. Paundoda pese mvura kutenga. Saka chinota ndechekuti ndinoda kutenga mvura, ndoda kutengerawo shama yogati kuti ambodyawo, hazvibatani. Saka mvura chinoda mari. Ndakamupfekedza matenda chacho ndakandamupfekedza anototisa magumbezi acho. Pamwe pacho munhu anorutsa futi, vana vedu anorutsa. Akarutsa ndoda futi mvura tindoda chimagumbezi ake. Hapana panchamanika 2-3 days asina kuwachwa. Toda futi mvura. Mvura ndo rimwe dambudziko. Mumba macho munoda kuti tigare tine safe yekuwaitira mwana kuti paanenge aningirina ipapo ndotora ndowacha zvioma. Manheru paanorara ndomwaridzira pakanaka pekuti aita sei harare pakaita sei pakaoma. Izvi shama anodawo matiresi yekuti harare, pekuti harare pakasunungukawo pake. Handina matiresi kuti mwana harare akasununguka. Ndorimwe dambudziko iroro. Shama ane 5 years tinoziva kazhinji vana pavanokura 5 years vakutonzi vangu ECD inotangira ku 4 years ECD A ECD B achienda. Iye zvine zvakatanga chikoro here Shama? Asati atanga chikoro. Zvikoro zvavo zvinodhura. Saka kuti ndikwanise kumuendesa kuchikoro ndinganyika. Tenge tingoroonai mumba imomo tongotsoro tinayo. Akwanisa kuendawo chikoro. Asi ndoshungudza ngudza kuti akakwanisa kuendawo achisoro pane vamwe zvinenge zviri nani. Pamwe akaonawo vamwe achimhanya anogona kuita ushungudza kuti aitewo 1-2 things. Mataura nyaya yekuti maenda makanzi kuende nemwana kuHarare Hospital mataka kuenda kuma-exercises. Iye zvinezvi tiri kuenda nemwana kuma-exercises uye ma-exercises ari kubatira here? Kuenda naye ma-exercise izvo handichanyanya kuenda nekuti ndaane mumwe mwana mucheche manje. Saka kuti ndifambe navo vese zvinondiremera, handikwanisi kufamba navo. Saka ndakamboita nguva yekuti ndakamboda kutsvaga munhu anondibatsira kuti andiberekerewo mwana. But vanhu vacho futi havadi, haana kusununguka mazviri. Anenge asingadi. Saka ndogona kumuitira mumba angu nditi makuseni manheru. Asi izvozvi manje akutoda dambudziko rekuti akuoma makumbo. Kuti achitwasanuka makumbo ake haachada, zvakumurwadza. Mazuva amaenda kuma-exercises nini zvaita kuti asaome mitezo yake? Zvaita kuti asaome. Muchiri kuenda kure ikoko here kuti muno munharaunda yamuri kugara kunoku kumanyame kunoku kuchitongwisa pane imwe nzvimbo yekuti kunoendwa kuma-exercises? Pane nzvimbo kwatinoenda kwanisa ma-exercise ndokwanomboitiswa ake. Asi change kumakumbo ndokwaane nyaya, maoko akaright asi makumbo ane nyaya. Koko muchienda muchisangana nevamwe mungati here zvinhu zvokuti zvakakubatsirai imimi even saamai kuti munzwisise dambudziko remwana, kurigamuchira uye kuona kuti makurarama sei nemwana wenyu? Zvakandibatsira kuti hanzonyanya kufunga zvakawanda. Muchisangano tichitotaura tichitoseka pachedu isusu ana mai tine vana vakadaro tinotoseka. Wakati unoona mumwe akatiti zvakati tinotosekawo. Asi kuti mumwe munhu asina situation inenge yandiri akaseka tinobatikana. Asi takasekana tiri pachedu isusu hazvirwadzi. Mungati here mimba paripo pekuti munototi zvinoitwa nevamwe vanhu vane vana vasina urema zvakambondibata kana kuti zvinombokubata zvinoitwa nevamwe ndezvipi? Vanhu vanokuti uchibuda vanotarisa. Wakaona kabereka kuti ndiye mukabereka ko zvanenge asiri kukura wani. I still remember last year Christmas ndakatomutengera bhutsu. Nzanga mune mari chezvekutengera mwana bhutsu kuti kudisplay makumbo. Iye mwana asingafamba. Mashoko akandirwadza zvisingaiti. Akandirwadza kuti komunogomutengera sei bhutsu asingafamba. Asi dzimwe shungu dziri mwana wangu ende ndakagamuchira. Ende ndinofanira kuti nditomutengera nyangwe asingaita sei nyangwe asingafamba. Asi kuti vanhu zveshuwa vanotaura. Wakabuda naye papapa. Vantenga vari kuona TV. Vanhu vese munhu antenga achadona.
uchifamba nemwana kuchekwa kuti kumwana weku akaita sei. Saka zvinhu zvinorwadza futi izvozvo. Iko zvinezvi anotamba nani ishama. Shama patinomboenda tinoenda kunonzi kurokpa iri muno kuManyame Drive ndokwatinombosorewo tiri kunenge kunewo vamwe vana vakaita umhiyi. Kana tisina kuendawo tinenge tiri panopamba anotamba nemukoma wake nehanzvadzi dzake ndovanotamba nawo. Otherwise vari vekuti vekumaraini hanzi andakambomuendesa pose hakuna anozvinzwisisa pose vanachavana situation yakaita seiyo. Saka nehanzvadzi yake vanototamba vese ende hanzvadzi akagamuchira kuti ndozviri hanzvadzi yangu. Safest born yangu ane 11 years anotoziva kufidha shama. Ndakati ndimbobuda anotenga muriwo kana kwandinenge ndaendawo ndamusira shama anoziva kufidha sisi vake anoshinja pamba anopa mvura zvese haana chaasingagona hake kuita. Ndezvipi zvekuti munoti imimi iko zvinezvi upenyu hwangu hwakachinja nekuda kwekuti shama ane urema? Like ini ndine ndineshungu kuti ndakwanisa kuti ndiende kubasa ndikwanise kushanda asi handikwanisi kushanda nekuda kwekuti ndina shama. Shama wekuti ndimusire ndinenge ndisina. Saka zvacho zvinenge zvakaoma. Baba vacho vanoita zvekugera ndobasa ravo. Saka mari yacho haikwani zvatinoda kuti kuchikora anoenda malesensi uyo mudiki wekuda shama ane zvaanoda. Shama anotodhura wese kudarika vamwe. Saka mari yacho yaita sei haikwani. Saka ine shungu dzangu dzekuti ndakawanawo kabhizinesi kangu kekuita kana ndiri panopamba even kana kwekuti ndinokwanisa kutengesa ndina shama padhuze nekuti handava ndikwanisa kumusiyira. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Chikamu chapfuura mai Shama vataura matambudziko avari kusangana nawo. Ndezvipi zvekuti zvikaitwa zvinokwanisa kuvarerutsira mutoro wavainawo? Ndinoda kuti Shama aende kuchikoro. Akwanisa kuenda kuchikoro ndakaonawo zvekuita zvokuti ndokwanisa kuenda nohodha ndaenda kuchikoro zvinenge zviri nani. Akwanisa kuitawo zvandoita zvokuti zviite zviri nani nekuti upenyu hwacho nekuda kwemwana uri kurema handidi kunyepa. Semukaka waanoda wacho anoda $45 kana $30 because unodhura. Magaba kana 3 pamwedzi. Mari yacho haiwanike. Pekugara pane pekuti pandakambogarawo kumashure uko kuti wakaenda kayanika hembe pawayo munhu aita distance yekuti azoyanika hembe dzemwana wake uko asingadi kumatsanidza Shama. Saka ndakatotadza kuti ugarawo pamba ipapo nekuda kwaizvozvo bcause takapedza takutukana kuti aimusagumanisa hembe dzemwana wenyu nedzemwana wangu hatizvidi ende maloji atodi zvanga kuitiwo ese zvakandituma kuti ndibve ipapo. Saka tinongoshuvirawo kuti dai tawanawo pekugara. Ana mai vazhinji tinotochema pekugara pakasununguka nevana vedu pekuti tokwanisa kuzvirimira kana mavheji maonyeni wakwanisa kuitawo zvemaoko uri pamba pako pasina nokuvhunza kuti wazodi zvinenge zviri nani. Saka ndanonyanya kuchema pekugara. Ndachikokumbira dai hurumende yakwanisawo kutibatsira isusu ana mai tine vana vane urema takawanda ende ndotosangana nevakawanda vazhinji vari kuchema pekugara. Ini ndorangara ndakambotsvagawo imbo I think 2 years back. Ndataura kuti handine tunsa ndane mumwe ndati ndine mwana wangu wekutanga nemuchitumsikana akaremara chiche hanzi mwana wenyu kwakazofira pano tozoita sei. Zvinhu zvakandirwadza zvisingaiti handidi kunyepa. Saka dzimba dzevanhu dzinonetsa. Saka tachikukumbirawo vanhu vanokwanisa kutibatsira kuti vatibatsirawo nemastenzi pekugara kunze tisu titenge mastenzi acho hatokwanisi kutenga nokuti zvatinotoda zvevanawo zvakawandisa. Inini ndatongofanira noone mwana wangu akaremara because zvizhinji handikwanise kuita noda kwemwana. Mwana anoda care yakanyanyisa. Anoda kutionekwa unongoti kugara chingomutarisa kuti mwana wangu
kana usiku chatotomuka chitomutarisa akarara sei otomukomba uchinjwa saidi uchidii. Saka handikwanisi kuti ndingaita basa rekuti handikwanisi kugara kofuti ndisina mwana. Ndoda zvekuita ndichiona mwana wangu padhuze, zvinoita zvine zviri nani. Mataura kuti munoswera muine mwana wenyu uye hapana vemunharaunda vanotamba nemwana anotamba nehanzvadzi yake. Ko kuchechi munoenda here? Kana muchienda akagamuchirika here mwana kuchechi? Pachechi ndingamunyepirei, nekuda kwekubatikana mumwoyo. Kuchechi handinangu chechi handinoenda nekubatikana. Ndakamboenda I think asati asvika 2 years ndipo ndemboenda. Saka nekuda kwekubatikana kuti unongonyatsoshaya help vanobatsira muchechi. Vanenge vachiona asi vanotoda mari kubva kwauri kuti wobvisa mari. Asi ini ndisina mari yekuita kuti ndibvise. Ivo sechechi tovabatsire kuti maishama nditovabatsire nezvakati zvemwana nemadhaipa emwana havakwanisi. Saka zvakatondidzosera muchiri pakunamata handidi kunyepo. Zvamai manje handinangu chechi handiri kuenda. Makabati zvine ndigare kumba. Ndakazvina ndigare kumba nomwana ndonamatira angu mumba. Kana achitamba nehanzvadzi yake, shama nemusic yaanodere kuti munotokwanisa kutoti akanzwa yakati anoratidza kuti ari kufara. Mimi nevana munotamba here? Ya, kutamba ndotamba naye asi kuti chandikaona chaanoda anoda TV. Ya, ndakamugarisa kana ndagariswa nemukoma wake vakagara vese achiona anoona. Achisekerera kuti vanoti aiwa izvezvi maisa madziso ari kutoona kuti pane zviri kuitika. Munharaunda yamugere imini tinoziva kuti dzimwe nguva vamwe vakaziva kuti apa pana amai vanodambudzwa vakati vamwe vanobatsira. Kana kuti mvura yemutara iyoyo yekutenga zvichida pamwe vanobva vati aiwa avava rege tingovapowo mvura. Muri kumbobatsirika here munharaunda yamugere? Ndingakunyepini mvura tinototenga. Vanenge vachitoziva asi munhu anotoda wakatochera nhasi ndakati nchere dhola ndozokuigira handina mari anotoibvunza mari yake. Asi munhu anotoziva kuti amai vane situation kuti mwaada mapambo anoda kuwachirwa anoda zvakadii asi anotokunzwira tsitsika. Munhu maybe akambosangana nazvowo ndianganzwa tsitsa sa vamwe vanhu havana tsitse. Pari pakubatsira like kuhama ndini kunyepa handina support yandamboti ndawana kubva kusaidi rekwana shama chaiko hakuna support. Anotondisapota zvakaoma kuti ndakati mama vangu nevanina vavo ndovanombonditumirawo mari atengera mwana mukaka. Ndakati mama shama asisina mayogati ake asisina madhaipa asisina mapiritsi vanininawo mama vangu namama vangu ndovega vamatatu vanobatsira. Ndokwamunoenda? Ya, ndokwandikatochema kuti mama zvazodai ana mama vangu zvazodai asi kune vamwe vese handina akambonditengerwa kana mari yekuti paiwoshama mari iwayo hapana. Tinoona kuti kana ndisina mwana ndisiri musituation ndine zvimwe zvinhu zvandisinganzwisisi. Zvii zvekuti munoti imimi nekuti maamusituation maakunzwisisa zvamungade kuti vamwe vanhu vasimo musituation vanzwisise pamusoro pekunge kana munhu ane mwana ane urema? Rudo chairo, rudo runongodiwa pakati pevanhu. Munhu anofanira kunzwisisa kuti maishama andamudzi rakadai pamwe ndobatsirwa nezvakadai. Kati handiwe kuchechi ndotoda kuenda but at least akati amashama ndipewo shama ndibereke kana ndipewo muchechi wenyu ndibereke tiende kuchechi at least zvinoreruka. But pamwe pacho unenge wakatobereka shamako ndakabereka muchechi shama ndichiposho hapana nda kubatsira kana kubata vanototya. Vanhu vanototya kutobata mwana handidi kunyepa kuti abata mufidhi haatodi kutongomuti yesi ndeyesi yekungoti yesi akamutarisa asi kwete kuti angada kuti yesi shama nevo. Handizivi kuti vanhu pfungwa dzavo vanenge vachifungei kuti maybe ndakamuonesa mwana anozoiremarawo here handizivi vanenge vachifungei. Maishama zuva renyu rakambomira sei? Munomuka nguva imoitei? Ini ndomuka na5:30 ndine mwana anoenda kuchikoro ndomuka ndomugadzirawo zvokuti aendawo kuchikoro. Oenda kuchikoro shama anokumudza kumuka achimuka anoda kuti odya. Saka ndisati ndambowanza kana mubhedha kana kuita sei ndotanga ndatombobikira shama porridge nekuti ndova anotanga kuchema manje ipapo kuti ada kudya. Saka ndototi achibuda achienda kuchikoro ndobikira shama porridge otanga adya porridge ndochizowadza mubhedha ndomuradzikawo orara ndozoita angoringa basa rangu. Kana kuenda kumvura ndombosiya mucheche ndine mumwe wandogara nawo wangu wandokwanisa kusiyira mucheche ndomaenda ndonochera mvura ndodzoka. Shama anda kudya padiki nokuti haadye chikafu chakawanda kuti kugara pasi kutomufidha tumwe 45 minutes kwaze anodya achisvipa achisi chikafu isi chikuti ndakampa spuni ari kuchimedza chese chimwe chinenge chibuda. Saka anda patience pakufidha. Saka asi munoti ndinofidha ndichimhanya mhanya
ndokuda nguva yekumufidha. Takamufidha wotomugezesa kazhinji anotomuka weti yake haisisiri weti yemwana mucheche, magumbezi akada kuwatywa nguva nenguva. Takapedzawo basa ndochitora kuti magumbezi twake ndowachawo nekumugezesa. Vana vacho vada smart kuti vanonyanya kubuda rute, anoda kutogeza nemafuta ake ekuzora. Tiri kuda kukutendai nekuva nesu pachirongwa Twice a Mother uye rutsigiro rwamunopa vana amai vatinounza pachirongwa chino. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuti kuva amai ibasa rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Tisanganiswe ndo rinouya.